pana mandepo. Nesuro yako bwe pane. Giraffe soap. Hapana. Ndakasara ndakaenda hangu show yababa Harare nezuro. Yaitwa kuBangladesh. Zvazongobuda kamujeni mako chipopotedzana paya. Obva ndikanganwa, obva nditsamwira. Ndakakanganwa mbiyara. Bhoza kwakazondinakidza big time baba. Ndakatodemba kuti ndakusiyirei wangu. Nyangu wangu wambonditukako paFrance paya. But mesa akamamira vanhu pano, akamamira vanhu. Baba Harare mudhara kungopinda pastage. Wanakirwa nei pano? Watanga kuzadzwa nemandume. Kandwa manduwe mamwe kufesi, mamwe muheti. Tadza kuona baba Harare nekukandwa manduwe. Manduwe vakadzi. Zviriko here izvozvo? Kushow kwababa Harare sei usina ndiponera panero. Vantu vane malesi emamwe emakala-kala. Kandiro nemadzimai nemafanzi. Saka sini rababa Harare rakabva ramira akazoputsa masini zvese mukati. Putsa chitomu yofika chawo chaiwo. Chavanogara akapfeka chidhuwo chekumaChina. Ndakatoona rakutadza kuimba kazi baba Harare. Amisa. Zikobra manje rasvimba kudai. Unogoimba sei kompana uchitekenyedzwa munduwo. Masini akamira. Tsuro dzamutswa mubhurugwa umu. Rakazongoti tine hombe. Raremerwa. Rakamira zibaba Harare. Nditoreni pano kwaane pandatopenda ndopandatotema pano pamberi pevanhu ndopandatosturira vanhu. Vasadza vanhu white cream. Sadza mapanzi ese pano kusadza dzati. Pane kamukadzi kakazoti kandoda kuiswa nemubaba Harare pastage. Kangatete so. Kane chiuno chinenge mako. Pastage? Saka akaiswa here pastage pacho pa. Akazoiswa here? Ipapo manje mudhara. Ndopa rakazodonha manje zibaba Harare ira paratundira mafanzi kuzadza white cream rese. Kutange fire brigade ziri kudzima moto baba. Iri white cream. Rakazadza mafanzi ese ne-white cream. Rakafenda rakadonha. Sotora dangu tunda chete. Kana kubva mamira vanhu. Rakazovhurwa nechimwe zimhomzi so rimwe zidhafu so. 25 kg ye-white cream. Zara pastage kudzima maspika kudzima zvinhu. Kuendesa magetsi. Zimhomzi ro rakangwara mbona rakabva ratiza naye rakanitsenga kuti rakabhuto. Zimhomzi ro rakatozotiza naye baba. Vanzi ndo wangu ndomuziva zvaanoda kana dai. Menoti ndere bute here zing'anga here zimairo kana zimuporofita. Rakatiza nehombe mudhara. Rakatiza nehombe pano. Tiza nechikapu chemadzimai. Rakarova pasi rakaipa. Rakanorara chipara mupana zimhombe. Rakanorara rakaguta. Rakarara chisura-sura chidzova sini. Dzova cobra. Mupana kudana ndiripo ipapo. Zimairo ndarova bhiri. Ndopa ndariputsa 25 pound.